iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi here ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here musimba ratenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyeredzi yakupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwacho ndichawa nenyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichaona usu wa Jesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara kuona usu wa Jesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawana nyeredzi here ndichawana nyeredzi here chiremba mumanheru zuva rawira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawana nyeredzi here. Makadi vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu pano pawoman to woman pamandara platform. Zita rangu ndinoitwa Mai Ngwenya, Maureen Ngwenya. Toda kukutendai nekukuchingamidzai semazuva ese imimi munotikoshera. De pasina imimi chirongwa ichi tingade takatochimira nechekare. But nekuda kwokuti munotipa feedback muchitiratidza kuti muri kuchiteerera, muri kuwana zvidzidzo, izvozvo zvega ndo energy, ndo simba ratiri kuda. Mwari vakuitirei zvakanaka vese vanosapota nekuti pa encouragement yakasiyana siyana, vanosapota maguest edu nenzira dzakasiyana, variko vari kutonzi ma-friends of woman to woman. Ivo tinoda kukutendai nekuti muri kuita basa gurusa. You think about us, we also think about you. We want to thank you. Varipo vanotori every time painobuda chirongwa vanobva vati tatogara pachirongwa. Saka imimi toda kukutendai nekukukwazisai muitirwe zvakanaka. Tinoramba tikukurudzirai kuti endai munolike ma-social media handles edu pa-Facebook nepa-YouTube. Mobva masubscriber, mobva mashare, maendesawo kune vamwe, musaone mega, itai kuti vakawanda vabatsirike. Tiri kuita urongwa hwekuti kana zvaita
tiise ma-subtitles so that you can also send to your friends who cannot speak or who cannot understand Shona. Saka izvozvo zvirimo muurongwa, and we will revisit all the stories. Ndozvatingangogone kufana kuimbisa ipari zvino. We will revisit all the stories and put ma-subtitles, but tinoda support yenyu pane izvozvo. Today in the studio, as always, I have a woman who has a story, and panapatinoti every woman has a story. Actually, let me say every person has a story, and every person is a story. Life is like a stage. Munhu wese anopinda panguva yake and expire kana kuti anoramba aripo, but panguva inoitika upenyu pane zvimwe zvinonge zvichibata upenyu zvatinogona kudzidza from. Upenyu haudzidzwe patiri, hunodzidzwa pane vakatitangira. Saka allow me to introduce our guest today who has a story. My dear sister, welcome to Woman Makadini, madam. Ndinofara makadiwa. Ndinoda kutaura zita renyu, ndikuita kuti muzvitaurire nekukwazisa vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa vari kumba. Vadiwa vateereri, ini ndinoitwa Mai Musarurwa. Ndine vana 4 vasikana vese. Okay. Tatenda rumbidzai, tinotenda nakupa kwaishe. Ndakaropafadzwa neshamwari dzangu dzakanaka. Amen. Ndiri widow, ndakashayikirwa musi wa 30 November 2018. Ndandisingadi kuti mumhanyi kusvika ikoko Mai Musarurwa, but anyway zvamatotaura it's okay. Inini ofti ndiri mai vevasikana 4, saka ndikutoona kutoti tinonzwisisana panyaya iyoyo. Saka Mai Musarurwa, imimi nhasi mune story muno paWoman to Woman. Mune story, makamboona story dzevamwe? Ndakambodziona. Makadziona story dzevamwe handitika? Alright. Inini ndiri kuda kuti ndisakubirei nguva yekutaura story yenyu. What is your story, my sister? You can start from moberekwa kwani, kumushande kupi? Inini ndiri mwana wakwaMutisi, ndoberekwa kuMasvingo. Muri wezhira? Wezhira. Wezhara. Alright. Aiwa, mati kunonzi kui kuMasvingo kwamunobva? Kwaziki. Kwaziki. Alright, ndinongokunzwa uko. Aiwa, hano zvakanaka, ndofunga itiri wezhira imwe chete. Kunoberekwa nababa wangu ikoko, chero takazotamira hedu kuGokwe. Takazvarirwa kuGokwe, but baba wangu anobva kwaGutu. Toda kutenda. Nhasi tiri paWoman to Woman kuti tinzwe story yenyu. You can start from the start, whatever you want to share with us. What is your story? Inini ndaidanana nemukomana wangu. Saka isusu kumba kwedu baba wangu vaigara vachindiudza kuti ukadanana nemukomana ukabatwa, kana taiudzwa kunzi munhu ukatangira kubata kana kumukaka uko kudai mukomana anokubata kunze kweukuku. Vaitaura kuti ukangorara nemukomana ndinobva ndazviziva ndikudimbura musoro. Saka inini ndaidanana nemukomana wangu. Saka mukomana wangu tatatoronga zvekuda kuroorana. Saka ndopandakazonzwa kuti amitisa. Andakamubvunza akanditi wairamba kubatwa here, wairamba kudii? Saka ndaida ngoita experiment. Saka ndobva kubva ipapo ndakabva ndatofunga kuti handichadi zvekuroorwa muupenyu wangu wese. Maiwe, wanga une makore mangani? Ndonga ndina about kuma 18 years. Ndine 19 to 20 years. Saka ndabva ndatoti handichadi zvekuroorwa zvamuchose. Saka kusvika baba wangu vazototaura kuti katiko chii chakaitika. Ndikangoudza kuti handichadi. Saka ndadaro munoziva pana kuchechi vanhu vaitomboya kuchechi zvekuti mukomana akanditi ndokuda. Ndikamuramba aenda kune mabereki vake, obva kuti inde munotaura nezvo. Ndaitodaidzwa nana mama vekuchechi vakawanda kuti mwana wangu zvakadaidai. Saka mwoyo wangu wanga wasviba, ndasikatombodi kana zvevakomana. Saka pandakazonoshanda kuHatfield, ndopandakazoona murume wangu iye akanga azova murume wangu akashaya uyu. Aiuya pandairuka majusi achitaura nini, aminoti chii, aitaura seni kunge mwana wake achitondibvunza achiti aiwe sei usingafambi nevakomana chichi. Saka zvinambopinda musoro mangu, ndobva ndatonatsotaura patopfuura makore mangani apa kubva padisappointment, paheartbreak? Ndonga pati kuma 5 years. Yes. Ndakandagara.
ndonga more than 5 years andambozoma ndichamaverengi kuti anga mangani asi ndotaura ndonyatsozwa kuti makore anga awanda. Saka kusvika mumwe musa achitaura neni kusvika mumwe musa azonditi ndokuda ndobva ndatoseka zvangu ndikati imi baba vangu ndikadana nababa vangu achiti ndidanane nababa vangu anga ari munhu mukuru ndobva ndati hazviti kuti ndidanane nababa vangu zvikanzi ini handisi kuda reply nhasi unozondiudza. Saka zvezvo zvekuti ndandaenda kuchechi vainditeera kuchechi ndakunyara kufamba murodhi ndikati uku kunonzi ndaramba vakomana murume uyu. Saka ndandangokwira mota make zvekuti ndingowana kudii kubva padhuze nevanhu kuenda kuchechi. Saka vakaramba vachindinetsa kusvika ndazoti imimi muri munhu mukuru munofanira kunge mune mukadzi. Ndobva saka ndaifunga kuti ndopakupirira kwenyaya yangu kuti ndikamuti ndiri kuda kuenda kumba kwako kunoona kuti hakuna mukadzi here kana kune mukadzi ndinoziva kuti nyaya yangu yabva yapera ibhima nyaya yangu yabva yapera. Ndobva atonditi handina mukadzi. Ndobva ndati munogara kupi? Ndobva ataura kwaigara. Ndobva atonditi handine hanzvadzi yangu iri kwakati saka unogona kunoona hanzvadzi yangu. Ndobva ndaenda kunoona hanzvadzi yake iyaya. Ndobva atonyatsonditsanangurira hanzvadzi yake. Ndabva kuya ndobva ndati zvikwanzvadzi kwako hazvina kukwana bhita tiende kupi kumba kwako. Ndobva taenda kumba takatonosvika kune vanhu kumba kuya ndobva ndatoudzwa stori dzedza zvisina kukwana ndaida kuwana marambiro. Ndobva ndati handi makati mune purazi ndikuda unoona kupurazi. Ndobva taenda kupurazi natete vangu tikanowana kusina munhu. Ndikati makati mune kumhondoro kumusha. Ndobva taenda kumusha kuya ndobva tanoona kusina munhu. Ndadzoka ndina tete vangu vechikuru vakashaika last week but vane 2 weeks vashaika. Ndobva ndasvika kuya ndobva ndazonoti kuna tete ina ndichadi. Tete vakati unopengere wafambisa munhu mukuru kuenda kwese uku zvinoita. Ndobva ndangozoti amino chava ndakangozonzwa mwoyo wangu. Anga asinawo kutoroora zvechokwadi. Anga akaroora vakarambana papane time varambana. Saka pandakaenda kunoona hanzvadzi yacho yakanditaurira ndikaenda kupurazi vanhu vakanotaura. Pandakaenda kumusha mama ndo vakazonyatsonditaurira vamwene vacho kuti zvakamira sei. Zvamira dzakadaro ndadzoka kumba ndikati handichadi hamino chii chakangozoitika. Ndobva ndatozodanana navo ndobva vatonoroora kumusha. Varoora kumusha ndaida kuchata. Ndopapane ndopapane dream yangu yekuti ndikangoroorwa ndobva ndachata. Saka ndaroorwa pepa yemari ndomadhesi akangonetsa mari 2003 saka zvamira zvakadaro ndobva mari yashaika. Saka ndobva ndagara kumba kwedu. Ndonga ndakagara kumba kwedu about kuma 6-7 months ndaroorwa ndichida kuchata. Saka tete wangu akazoti neiwo haunyari chingoenda kana mari yawanikwa ino zvinoita. Saka ndakazona tagara pepe ndobva tatita vana vedu 4. Saka ndaimti tiende iye pakandiroora inditi ari kuenda kuchechi. Saka pandakazoenda kumba kwawanda kwana kuti anga asingaendi kuchechi. Saka pepe kompaendwa kuchechi paya nemota kwakuri kunditevera. Kwakuri kunditeera. Saka pandakaenda uko ndakaona kuti haasi kuenda kuchechi tazoenda. Saka ndakaita zveshe zvokumunamatira kuti aende kuchechi. Saka tainamata tese nehanzvadzi dzemurume wangu kuti aende kuchechi. Pane umwe musi wandakazoenda manje kumba kwamufundisi tienda kumusangano. Kumusangano aibhadhira mari yekuenda kumusangano zvekuchechi aiita handidi kunyepa. Taiperekedzwa kuchechi tichinotorwa. Saka waibvunza kuti kwahandika kuchechi zvava zvanzi aiwa imi michiende kuchechi inini pamunodzoka ndimunoda kudya. Saka indosara ndichishanda. Saka ndazoroorwa pepe ndobva ndaenda kumba ndabva ndazoperekwa nana tete vangu. Ndobva ndaenda taita vana vedu 3. Ndobva mwe musi taenda kumba kwamufundisi achindiperekedza tichienda kumusangano. Saka pakangonopinda pamamufundisi ndobva ndati Mwari ndikungoti atsika munhu. Saka ngatokuzivai. Saka tinambozotora time aenda. Ndobva mwe musi akatomuka makuseni zvikanzi munhu aida kuchena. Ndobva muka makuseni zvikanzi ndirongedzere nditsvagire isutu yangu yakanaka ndiri kune meeting yandiri kuenda. Ndobva atienda kumeeting kwake kuya izvo kumeeting kwakuri kuchechi. Asvika kuchechi kwemima musina kuenda kuchechi here? Ndaenda kuchechi. Iye akaenda kuchechi kwakasiyana kuri different nekwangu. Iye akaendera kwake kutown isitaipindira kudhuze nekumba. Saka aenda kuya ndakazofonerwa namaimufundisi wekuchechi kuya zvikanzi murume wenyu atendeuka. Ndikati kutendeuka? Zvakatondishamisa. Ndobva ndauya kumba ndobva ndangotsveta mabhegi pasi ndobva ndanamata ndobva tatenda Mwari. Ndikati aiwa Mwari ndozvandaichemera muupenyu hwangu. Ndobva ndatenda Mwari. Tadaro paya
pasina kana about 3 months ndobva tindoda kuchata. Saka ndakaona kurwa Mwari, ndakaona kugona kwaMwari. Saka ndakafonerwa futi zvikanzi hanzi nemurume wenyu toda kuchata. Ndikati kuchata imimi zvakachinditira confusion. Ndasvika kumba ndakanotenda Mwari, wangori Sunday futi. Ndobva ndanotenda Mwari, ndikati Mwari maite enyu. Ndaona ukuru wenyu ndonga maida kuti murume wangu azochata akukusivai. Saka ndobva tachata paya tapedza kudaro ndobva ndatoudza vana mufundisi kwandaenda kuchechi, ndobva ndati ndakutera murume wangu. Samufundisi wangu vanombomisa mai vakatonditi uri mwana mudiki stereke, asi chikamu chautora chakakosha. Kune vakadzi vakawanda vasingateveri varume vavo kana vaenda kunonamata. Saka murume anobva atozobva zvemuchechi obva apinda munyika. Angari masangano akasiyana. Angari masangano akasiyana. Saka ndobva takutenda kuchechi kuya atodaro ndobva tachata ndakazosvara kamwe kamwana kangu kadiki. Tagara murume aindida, handidi kunyepa, murume aindida zvekuti even kana kumba kwedu vaimuziva. Even chero pakarwara baba vangu, vachirwara baba vangu vakanditi kana ndakazofa ndoda kuvigwa nemukwasha wangu. Ndiye akatakura baba vangu pavakashaya, tikaenda kumusha tikanovaviga. Tadzoka ndakazogara futi nehanzvadzi yangu yairwara, hanzvadzi yangu ichirwara, ndiyangeri hanzvadzi yangu chete. Saka pairwara ndobva tinogona kutora here tsano tigare navo. Ndatatora tsano ndobva tagara navo. Aita zvese, anga ane love yakanyanya. Chengeta tsano vake, hanzvadzi yangu ndobva yazoshaya futi. Hanzvadzi yangu yashaya, akanditaiwa Mwari vakatendeka, iwoye ngatingovimba naMwari. Inguva yaMwari yakakwana. Timbotora kabreak mbichana. Kabreak mbichana. Sorry. Pokutako. Sorry. Zvinodzimbira. Akanaka vararame. Saka hanzvadzi yangu yashaya, takazosara tichigara hedu zvakanaka. Hanzvadzi yakashaya rini? Hanzvadzi yangu yakashaya 2018 muna July, musi 12 July. Saka ndobva tatosara takagara zvakanaka pepe. Saka musi weWednesday akaenda kuplot. Musi weThursday moteki yanga ikachuka flying way. Ndokufamba kwayo kwamakanotarisa. Saka ndobva aenda kuplot, akakumbira mota yeshamwari yake yanga ikachuka flying way. Ndobva atonditi makuseni muka gadzirira mwana tinomusiya kuchikoro. Saka ndobva ndatoti ndakaneta, ndaitotsanya, ndobva ndatoti ndakaneta zvikanzaiwa gadzirira mwana, ndasingazivi kuti ndozuva rekupedzisira kudhirevhwa nemurume wangu. Ndobva ndamuka ndobva ndagadzirira mwana wangu ndobva taenda kuchikoro. Masikati ndopakatofona zvikanzi ndatizononoka kudzoka, saka unokwanisa here unditora mwana kuchikoro. Ndobva ndati ndobva ndanditora mwana wangu kuchikoro. Ndingobva kuchikoro ndakatoona mota yeshamwari yake ichibva pagedhi yamusiya. Ndichinosvika mumba ndakaona akagara pasofa. Maswera sei? Zvikanzi ndaswera hangu. Maswera sei? Uye musikana maswera sei dedi? Ndopa pandakato zvikanzi mwiri wangu wese uri kurwadza. Ndonga nenyaya yekuti ndakanyanya kushanda serekuplot nezuro. Saka ndonga mwiri wangu uri kunyanya kurwadza. Ndobva ndatoti paya. Saka toita sei? Ndobva tonditi ndonga ndikambozorora zvinogona kunditira zvakanaka ndozodai asi usafonera vanhu. Aitoratidza munhu kurwara here ipapo kana kwaingovewo kunenge kuneta? Airatidza kuti mwiri wake wakaneta, uri mwiri wake uri kushaya simba. Saka ndobva ndatoti paya. Saka izvezvo zvokuti unenge uchiudzwa ndakakura ndichigara nambuya. Saka izvezvo zvokunzi ukamupa kana poriji yezviyo anogona kuwana simba. Ndakabika poriji yangu ndobva ndangonotsveta patebho semazuva ese. Ndatsveta poriji yapatebho
ndobva ndatodzokera kukicheni kunoita zvanandichiita. Ndakudzoka ndotora plate ndakaona poriji yaisina kudyiwa. Kosi ndisina kudya poriji zvikanzi ndiri kutotadza kana kusumudza spoon. Ndopandakaona kuti zvona zvinomira mushe. Ndobva ndanodzosera poriji yako kukicheni ndobva ndatora imwe ndobva ndamupaka ndobva adya. Ndikatoti akageza anogona kuita energy. Ndobva ndati chisumukai tiende zvikanzi hatisitogona kana kusumuka. Ndikati saka zvikanzi rega ndibate ndobva ndavabata ndobva taenda kubathroom. Ndatoti abhita ndimugezesa ndobva ndamugezesa ndobva anorara pamubhedha. Arara pamubhedha ndobva ndakatoti regai ndibude ndinofona. Iye akaramba kuti ndifonere vanhu. Ndobva ndakabuda ndikafonera vanhu. Pasina kana 30 minutes vanhu vakabva vauya. Ndobva tatienda kuavhonde kune 24 hour. Ndobva tanetwa kwekwe ndobva netwa matests ake. Ndobva netwa matests ake kuhospital kuya. Aitwa matests ake kuhospital ndobva anzi ane typhoid ndobva nditi anga ane typhoid ayayo. Sandakabvunza kuti chiremba ko ase typhoid inowanikwa pai? Zvikanzi inowanikwa muchikafu chakapora kana kuti akadya mafurutsu asina kunyatsogezwa. Saka ndangofunga kuti mafurutsu anofarira macucumber saka ndo aadya asina kunyatsogezwa. Asi moyo wangu wairamba. Saka tagara pepaya ndobva abaiwa mainjections apiwa antibiotic. Pasina 30 minutes ndopakati mwiri wangu wese uri kurwadza. Ndobva ndaudza dhokta zvikaina dhokta aiwa regedzai timubaye injection yepain. Pasina kana 30 minutes zvikanzi mwiri wangu uri kunyanyorwadza ngava ndipe mamwe matablets. Saka ndobva zvikanzi tamupa injection iri powerful saka regai timupe syrup. Ndopakapiwa syrup. Agaragara zvikanzi handaraiti. Saka ndobva anzi kuhospital kuya kwakusina kwekuadmita. Ndobva zvanzi todzokere naye kumba. Ndobva tadzoka naye kumba zvikanzi mosodzoka mangwana. Ndobva tadzoka mangwana zvikanzi hakune kumwe kuri kufanirwa kunofanirwa kuadmitwa chienda ikoko. Tisati tasvika pagedhe zvikanzi kwazara. Ndobva tanzi tiende kumwe. Saka kumwe kwatakanzi tiende uko vanhu vanga vasingakufariri. Ndikati isu chatongoda upenyu hwemunhu kuti munhu awe atendwe ari muchipatara. Chatongoda ndechekuti munhu atendwe ari muchipatara. Tasvika kuchipatara kuya vakati hatichandi nematest enyu amaitirwa uko tinoda edu asi timuasesa. Ndopakamuasesa paya ndobva wamisa drip. Saka ineno kuma2 musoro wangu wanga kurwadza. Havana kubata typhoid. Vakanditi vakazobudiswa kuma past 4 vakatoti munhu yana typhoid asi chimoendai naye kumba musodzoka motora maresults ake musi wemandi yanga iri Friday. Takatotorwa mafotos tikatodii tikaenda kumba ndikangoti Mwari zvari kunzi ana typhoid. Imi Mwari kana makamboti nengenonji kana makamboti magaka aivava mukamaita chikafu. Saka imimi chiite kuti mishonga yese iri maari iri kunzi ina typhoid either kuirutsa kana muno ineutralize. Saka manheru aya ndobva atorara mishonga yetyphoid mamuri kupa imwe kumba. Saka ndobva tadzokera tasvika kumba kuya akatorara achiti miri wangu wese uri kurwadza. Manheru ndobva kuma past 6 ndobva atoti ndiri kunzwa maacids anenge akwira. Beta dai manditsvagira Rabragel ndimbonwa isuppresse maacids. Saka ndobva tatotumawo nabamunini vanga varipo ndobva vanotora ndobva vanwa mushonga waye. Saka pavakanwa mushonga waye ndobva watanga kurutsa. Saka ndakatotenda Mwari ndikati maita henyu Jehovha mishonga iya yese yakudi yarutswa yakubuda. Saka paakazoti musi weSaturday makuseni ndobva tonditi apa pauro pangu pari kurwadza ndonga kurutsa kuya kwandakaita. Ndobva atoswera achifara nevanhu vakanga vauya vakawanda manheru musi weSaturday. Ndobva atoti pauro pangu pari kurwadza ndakutoti anga kutotadza kana kunwa mvura. Ndobva tatoti tomukira mangwana kuhospital. Ndobva taenda kumwe kuhospital. Ndobva vanoti aita infection ndonga nekurutsa kwaita kuya. Saka chinhinga ndobva baiwa futi injection ndobva aipiwa antibiotic ndobva apiwa zvese. BP yake yanga yakakwira. Ndobva ndabvunza ko BP yakakwira sei dhokta? Zvikanzi aiwa munhu akanyanyorwadziwa sitereki ropa rinobhoila. Rikabhoila ropa munhu BP yake inokwira. Ndobva vamupaka tablet kekudzikisa BP. BP yandobva yatodzika. Apana ndatomborambidza kamwana kangu kuenda kuhospital kadiki. Ndobva tonditi regedza tiende nako. Vakatotanga kupakana chikafu kuhospital kuya. Ndobva tonzi varegedze vadye vese. Ndobva topanana chikafu.
manheru ndobva tanzi chidzokera kumba timbomaasesa toona kuti anorara sei tabva tadzokera kumba manheru. Tadzokera kumba manheru ndakakumbira masisters phone number kuti ndifone ndinzwe kuti manheru kuti anenge ari sei. Vaindidera zvakanaka. Avari right. Patakadzokerako kuma10 zvikanzi handina kumborara, mwiri wangu wese uri kurwadza. Ndobva ati mwiri wake wese uri kurwadza. Ndobva ava futi vekuhospital kumwe kuya kwatakazoenda navo musi weSunday vakati hatishandi nemaresults evamwe, toda futi kutora iri. Ndobva vatanga kutora matest. Zvendaitaura ndikadai munhu airaramiswa nemari handifungi kuti dai akafa. Dai akararama noti vanhu vakatry pese pavaigona. Hospital kwaazorara uku iri different from kuita matest. Takatoenda yekutanga tikabva kuko tikaenda yechi2 yanga itwa yechi3. Kuma ichinjire hospital mamadi kudzokera kwamamboitwa maresults kuti uku taifunga kuti yanga iri Sunday. Saka taifunga kuti yanga iri Sunday, saka kuti taifunga kuti tikaenda uku vaida maresults, saka kuti takati angonomurapisa tichida ngoti angonoonekwa pahuro. Saka ndopa vakatoti kuya vadawo matest avo, ndopa vakatanga kuitawo matest avo ukuya. Saka akatofa asingazikanonzi chii chiri kukonzeresa. Saka at which point akafira kuhospital yechi3? Akafira kuhospital yechi3 admitwa musi weSunday, akasofa musi weFriday. Vaitreata chiva, well, let me not go there. But ndiri kutongoti apa munhu pari kuti ndiri kurwadziwa ari muchipatara, vari kuti chi, vari kuita ma-investigations. Kokuya kwechitu kwaitwa ma-investigations hamuna notora ma-results? Kwechitu hatina kuzodzokera nokuti uku kwakatotorwa futi mamwe matesti, saka takatongoti takutongoshanda nematesti ipapapo pane munhu. Saka vakati typhoid hana, akaitwa matesti akawanda. Matesti akatoitwa maresults achitouya but pasina chiri kuoneka. Saka akazoshaya musi weFriday. Saka musi weFriday patakapinda muhospital takanzidzokerai, takaona pane vanhu vakaunda pabed. Pamuri kushanyira munhu throughout the week muri kutoona deterioration kuti aito deteriorate. Zvokuti musi weMonday zvazviri nani, musi weWednesday ndo watakaona akufema neoxygen. Musi weThursday zvisina kumira mushe. Takatoenda kune imwe hospital achinzi aitwe scan yemusoro nokuti vanga vakushaya kuti chii chiri kuitika. Saka toitwa scan yemusoro, brain scan, ndichienda naye zvoti musi wekupedzisira musi weThursday akatoti ndoda kuti mukadzi wangu ange ari padhuze neni, zvoti kana madhiraivha akatoseka vakati aiwa hazviiti, zvikanzi aiwa zvinoita, ndoda mukadzi wangu padhuze neni munze kuno. Saka vakangozovhura window riya kuti ndichidaidzira kuti ndiri pano ndiri kuno. Saka ndobva tatoenda zvikanzi ndimbofi ndiri right. Tadzokera kumba musi weFriday. Patakasvika kuhospital takasvika pakangawanewa nevanhu vakawanda pabed rake, vanhu vabve madoctors. Saka ndonga anga kutadza kufema. Saka ndobva tanzi dzokerai kumba, dzokerai panze. Tadzokera panze ndopa vakandaidza svika mai musarwa dzokai. Ndadzokera zvikanzi tiri kubatsira murume wenyu, saka imi chimbobudai panze kuti tipedze kumugadzira, kana tapedza tichakudaidzai. Ndobva tadaidzwa kuya ndobva tanogara panze paipaya. Ndobva takazodaidzwa, tadaidzwa zvikanzi kuri kudiwa vanhu 3 chete, hakusi kudiwa vanhu vakawanda. Saka ukawana mukadzi wacho namai vacho nababa vacho. Saka ndobva taenda paipaya. Saka isusu kwataifanirwa kuenda kune munhu ndeuku. Saka takaniswa mune kamwe karumu. Taiswa mune karumu kakaisvikanzi mai musarurwa, handimaona kuti vamusarurwa ngo achitadza kufema paipaya. Saka vasokundikana. Saka ina nambozvibhilivha. Ndobva ndatoti Mwari, ndandine kutenda kwakanyanya. Ndikati Mwari abviswa zvese zvimamishinzi zvenyu, pasisina zvimamishinzi zvese zvenyika ineyi. Razaro makamumutsa muguva Mwari, aora atova ne4 days aora. Saka uyu pasisina zvimamishinzi zvenyu Mwari, itai kuti afeme kuti ukuru wenyu uonekwe, nokuti ndinovimba nemi. Ndobva ndakumbira, ndikandokumbirawo kunomuona avanombondirambidza. Ndobva ndapinda mwemea, ndobva ndanofugura gumbezi, ndobva ndamubata, ndobva ndanamata. Ndobva ndamufukidza gumbezi, ndobva ndadzokera panze.
ndadzokera panze ndakafunga kuti pandinodzoka ndinowanamira kuyarazaro yaitika ya ndadzokera panze pepe ndadzoka ndobva ndodzoka futi havana mbondirambidza. Pandakadzokera ndikanomufugura kumbeso dai ndo pandakanzwa hana yangu yarova ndo pandakatanga kuchema. Ndaona kuti zvina zvinaumira mushe. Sorry. Upenyu. Ndobva watoona kutoti hapachisina nyaya. Ndatoona kuti hapasina nyaya. Ndopachakaenda kumba ndakangoramba ndichinamata ndikati Mwari ari kumochari. Anomuka. Ndandine kutenda kuti anomuka ari kumochari. Zvekuti pandakazomwana mubhokisi auya kumba tadzoka kumba ndikangoti Mwari anomuka nhasi manheru. Maiwe mubhokisi mubhokisi ndikangoti Mwari anomuka nhasi manheru. Enda miro zvinoita pfungwa inoramba kugamuchira nti ndikati anomuka ari mubhokisi momo paembwa pese ndikati anomuka ndichingonamata kuti Mwari Lazaro makamumutsa 1 aura uyu mumutse hanomboora Mwari uyu mutsai pandakazoona kuenda taenda kunomuviga ndopandakaona kuti zvapera kamwana kangu kakatomhanya kachida kandoda unovigwa nadhidhi vangu kakati ndisiyei tonaenda nadhidhi vangu handisi kuda kusara ndega pano ndobva apindana ndobva abatwa patakadzokera kumba ndopandakaona kuti hakusisina ariko zvoti ndaiti ndikamuka mausiku ndaimuka ndichidongorera panze taiita zvegadheni ndobva ndafunga kuti ndonga ndomona achidiridza kunze panze ndikaona mota panze ndafunga ndomona achibuda mumota ndikanzwa mota ine saundisi yake ndobva ndafunga kuti auya paunorara unobva wamurota wabva kudzota nambofaini ndiri mupenyu saka uchazivi kuti uri kurota here kana kuti uri kuona paunomuka makuseni nazoona kuti mapukuta kumeso sorry unonyazoona kuti hazvina zvinaumira mushe saka zvamira zvakadaro vanhu vanosururuka shamwari dzinokuramba zvatochinja upenyu unenge watochinja upenyu hwakatanga uchinja immediately here kana kuti mati gare sezvo izvino taane makore handiti taane makore mangani close to 5 hanti wanga unombotora time wakachinja wakabva watoratidza kuti pane zvatoita zvinaumira mushe zvekuti vana mwana anga ari kuprivate school ndakatomuchinja ndikamuendesa kugovernment school zvinhu zvisina kumira mushe. Iwe wanga uchiri kuenda kubasa here kana kuti wanga wave kept woman? Inini ndandisingaendi kubasa, ndaita zvekuruka majuzi, tairima muriwo pamba tichitengesa muriwo, ndaisona maketens nemathrover, saka business rakabva rangomira. Ramiswa nei business apa? Negrief here kuti you are now dysfunctional, business rakamiswa nei? Zvekutoti hakusisina maorders. Kwakusitorisina maorders ekuti majusi arudaurukwa hakusisina maorders. Mathrover waisona hakusisina, zvese zvabva zvatomira zvakadaro. Saka zvamira zvakadaro ndakaenda kuChina 2019. Ndisanaenda kuChina taida kunorima garlic kuPrazi. Saka ndobva ndatoirima pamba. Garlic iya ndobva ndairima, tine space hombe, ndobva ndairima pamba garlic iya. Ndairima garlic iya pamba. Ndakasiya ndarima garlic pamba netsunga. Saka garlic ndaiziva kuti ndikairima ikanyatsoita, ndikaikohwa vanongo vanombosurviva vachienda kuchikoro. Yanga yakatowanda zvekudaro? Yanga yakawanda. Ndiri ukoko ndakatorota garlic yaoma. Pandakadzoka kumba chane mama enda for business, ndangoenda kunohodha kuti ndiwane zvekutengesa kuti vana vaone pekutangira. Saka ndobva ndadzoka kuya pasina kana 2 weeks pambu ndobva yafa.
ichifa pambu iyaya ndakambotanga ndichiita zvekuchera mvura kudai ndichidiridza mugodhi ndobva waoma. Mugodhi waoma paya garlic haisati yatosvika, garlic yakabva yaoma. Zvamira zvakadaro, garlic yaoma, zvinhu zvaoma. Imwe kambani ndopa ndakaona mapapers ndakatongozoona bepa rekukoti rakandwa kuti murume wangu akanga akaitengesera imba kambani. Saka okay, take me through that one slowly. Zvinhu zviri kuitika izvi, pampu yafa, garlic yaoma, ndo time iri kuuya tsamba. Pane nguva yakadini baba wafapa? Mapapers, inini mapapers mamwe acho ainzi aikandwa. Pane munhu aimatora asingaunzi. Saka inini bepa randakazongoona ndire kukoti. Papa inguva yakadini yapfuura apa baba washaya? Ndonga papa sitorina kana gore. Ndichata soti inenge 2018 iyoyo munana December. Baba wafa munana? Vana vafa muna November. Okay. Sando pakatanga kukandwa mapapers. You knew about this cell yemba? Ndo imba yamaigara here? Ndo yatiri kugara. Ndo pamutori ndo parikuyatsamba yekukoti? Saka ndo pandakamhanya kukoti, ndo pandanokumbira mapapers. Ndanokumbira mapapers ndakaona pana witness. Sandazobvunza witness uyo akati imba inambotengeswa. Akatora iri loan. Saka paakatora iri loan kubhengi rakati, saka bhengi iri rakazovhara. Murume wangu asati apedza kupesa kubhadhira mari yaya kuti ichipera. Rapera razovhara kudaro ndo mamirira zvakaita. Zvamira zvakadaro. You knew about the loan? Handisingatozivi kuti akatora loan. Handatombozviziva. Ndakatovabvunza ndikatovati munhu uyu muri kuziva kuti akafa here? Zvikanzi munhu aitora mapapers akatotudzwa kuti akafa. Mukatoratidziwa pane signature yavo kuti vakatora loan? Okay. Ndikatoratidzwa kuti iye aiti signature yemurume wenyu iyi akatengesa imba. Saka pandakaenda kuya ndopa vakati munhu witness yandopa akati aiwa haana kutengesa imba, akatora iri loan. Saka ndo patakatsvagirwa umwe lawyer neumwe cousin mukwasha wangu, ndo pataenda kuna lawyer uya ndobva ati isu ina handikwanisi kukuitirai nyaya iyi. Nenyaya yekuti ndikakuitirai nyaya iyi ndinoshandira nemunhu wekambani iyoyi, saka ndokupai umwe lawyer. Saka ndopatakapawa umwe lawyer uya ndobva tatanga kushanda naye lawyer uya. Saka lawyer uya ini ndakangozofonerwa nevamwe sekuru vangu vachinditi iwe murume wako anonzani, imba yenyu ipanhambani. Ndo pandakataurira zvikanzi yakatobudiswa munewspaper kuti kambani yakawina imba. Saka zvakamira sei? Ndo patakaenda kuna lawyer uya akati handisi kuzviziva ini judgment haisati yapuwa. Saka takaita time tinotsvaga judgment, tinokumbira judgment, kusina judgment. Yatobudiswa mupepa, vari kubudisa mupepa ndivanani manje? Takangoona iri muherald nevanhu vekambani iyoyo vachiti vawina case. Saka zvamira zvakadaro, tanobvunza lawyer uya akati aiwa takamirira judgment kusvika zvekuti paunenge uchifamba uchitaura nyaya dzako unoona vamwe vanokubatsira. Ndobva ndaona vamwe vakanditi chimboendai kune vanobatsira vemadzimai. Ndobva taenda kune imwe kambani inobatsira for free. Ndobva taenda kuya ndobva vaita mapapers angu, vaita mapapers ayaya takanzwa nekufamba tichingoenda uchingonzi mosodzoka mangwana zvakadai, kusvika vanhu vaiva vazoti kesi yenyu iyi yakakanganiswa nevanhu naloya kudhara, saka dzokerai kuna loya yeye. Ndobva zvanga usingambofungiri kuti mupenyu unenge uchidhila nazvo? Ipapo ndasingambozivi maloya, ndasingambozivi kuti chinonzi loya chinoti zvinhu zvaingoita ndakagara pamba, waitwana chikafu chese, zvinhu zvese chingoya wakagara pamba. Apa wakuchifambira nyaya. Saka ipapo wakupinda maofisi wanga usingafungiri kuti ndakafamba. Ndakapinda nemamwe maoffices ekuti unonzwa nekufamba. Ndafamba ndaenda kuya
loya uya ati judgment ndiye yatakamirira, ndaudzwa nevamwe chimboendai kwakati. Ndaenda ukoko ndanopuhwa umwe zvikanzi yakuda advocate anoendesa kusupreme court. Ndaenda kumwe kunhingi uku ndadzokera. Ndaenda ndanopuhwa umwe lawyer. Ndaenda kwaloya uya vanovhita nyaya yangu zvikanzi nyaya yakatokanganiswa kudhara. Dzokerai kuna lawyer wenyu. Takadzokera kuna lawyer wedu uya. Ndonga ndakamboita about 3 months ndichienda ndichingosvika ndonogara kudai so. Obva ati lawyer uya obva ati ndozokuonai ndozodai mastories. Apa nyaya iri kutongofamba ava wina imba havasi kuti budai. Hatisati tanzi budai. Saka ndobva tasvika tadaro paya. Sai kune zvimamiriro akaita nyaya iyi. Ichitori on. Muchiri mumba menyu yenyu? Imba ndichiremo. But yakatonzi yakawinwa here kana kuti judgment makazopiwa? Judgment takapiwa. Iri kutotaura kuti witness nanhingi kove ukama vari kupi apa, hama dzemurume vari kukubatsiraiwo here kufambira nyaya iyoyi kana kuti your own siblings, who do you have ari kukubatsirai kufambira nyaya iyoyi? Nyaya ndiri kubatsirana kufamba nayo natete. Ndo vatiri kufamba navo, ndo executor, ndo vatiri kufamba navo panyaya yacho. Na witness wacho. Saka judgment yakapiwa here mukatoionawo? Ndo yamuri kurwisa? Ndiye toda kurwisa. Zvekuti zvina zvinombomira mushe, handidi kunyeperai. Saka tell me, alright, imba kana mukanzi mubude pane mukana here mamiriro yakaita izvozvi wekuti munogona kuiwina kana kuti iri patambo? Iri patambo. Ndisinyatsoziva kuti zvakamira sezvekuti ipapapa tikanzi budai munenge kuenda? Handina kwokuenda, ndiende pine vana vangu. Mamusina kuvaka kuploti? Kwangori ndikaturo musasi kutori kure nechikora kuti padhuze nekuchikoro nevana. Kure nechikoro nevana. Saka nenyaya yekuchikoro nevana ndozvimwe zvekundinetsa kuti saka tikanzi budai izvizvi ndinoenda kupi nevana. Loya ari kuti nyaya munoiwina here kana kuti loya ari kuti hato? Uyu loya uyu haasi kutotaura chokwadi, ari kuti hamene kuti tinogona kuwina here kana kuti zvakamira sei. Unonzi upenyu hama yangu, unonzi upenyu. Saka vanhu vari kumba ndofunga takateerera nekuteerera nyaya izvi. Toda kutaurirana chokwadi. Kune vamwe vari kutorarama umwe wake asingazive kutoti imba yatiri kugara yakaita sei, inogona kuenda nenyaya yezvimwe zvatinenge tapindana nazvo. Ndinovimba kuti kuda pamwe vamusarurwa vairiritira muri mambotaura kuti he was a very loving man, ende kuda pamwe zvavaita zvese zvakakunakiraiwo semhuri, zvamaiunzirwa grocery ndokuva vainotora maloni, but still tiri kungoti vanhu vari kumba ngavawanewo chidzidzo panyaya yako. Ende tiri kungoti munamatireiwo sezvo muronzwa kuti kana pakanzi vaiva vari kuti takawina imba vakati munhu ngaabude kwekuenda nevana hapana. Uko kune ploti kumusha vana vachiri vadiki vada kudzidza ende hapana rimwe zana. Handizivi, ndiri kuda kuti maybe umbotaura nevanhu vari kumba. Are you able to? Do you think you can? Zvaungangopewo his counsel. Can you please just wipe? Sorry, can chimbomira kuchema timbo. Sorry. Kune vanhu vari kumba vari kuendana through what you are going through, because it's not what you have gone through. You are still in the furnace. Chandinongoziva ndechekuti Mwari havatisiyi tega according to his many promises. But inguva yakaoma. Ndachida kungotaura kuti mukurarama muupenyu ndokana ndichikurudzira kana mufundisi wangu chaiwo kuti mukadzi nemurume ngatisakipa masecrets. Nekuti nendai murume wangu akandiudza kuti atora loni kana kuti atengesa imba ndaiziva pekutangira. Ikona handizivi pekutangira zvekuti unenge uchingofamba murima usingazivi kuti akatengesa zveshuwa here
kana kuti haana kutengesa, kana pane vari kutora advantage, kana kuti pane vari kutora advantage here kuti murume wangu afa. Zvokuti dai ndaiziva kuti akatora loni zvishwa ndaigona kuramba ndichirwisana naye zvishwa kuti akatora loni ngatibhadhire loni. Kana kuti akatengesa, vasikana nana baba musakipa masecrets, budiranai pachena. Kana munhu akanotora loni, taurira umwe kuti ndatora loni shamwari, zvamira zvakadai. Because kufa kunouya. Apa munhu akarwara for how long? Anomborwara a week. Just a week and he was gone. From a perfect health munhu atoenda kuplot akanozvirimira, kwakungodzoka munhu atomurwere. Ende kuti muti arwara nei kusvikira pakunofa hapana chamuri kuziya kuti akafa nei. Saka kuve vatano hazvirevi kuti ndiri kungoti vanhu ngavarongeke, handiti vanhu ngavarongeke vabudirane pachena. Kune vamwe vasiri kutoziva kuti tine zvikwereti kupi, tine zvikwereti zvei, muri tori padambudziko. Izvozvi takatogara zvinongozikanwa nemunhu wani mukati memarriage. Saka you were saying something kune vanhu vari kumba, ngativataurire. Vasikana ngatisakipa masecrets nana baba, ngatitaurirane. Kana baba vakatora loni, udzai amai kuti ndatora loni kwakati. Kana chikwereti chaicho kana iwe ukakwereta, taurira mukadzi wako agara achiziva. Kana iwe murume taurira mukadzi wako, mukadzi taurira murume wako. Ivai muri free mukati meupenyu, mukati memba, tauriranai, musakipa masecrets. Zvinhu zvakaoma, nekuti nineko zvinezvi zvakandiomera, ndidi kunyeperai vadikani, ndakaomerwa zvekuti handitorina kana pekutangira chapo, ukandoshaura kuti unozotangira papi. Uri kuitei izvo kuchengeta vana? Iko zvinezvi ndikakudzai imwe testimony yangu soka. Pane musi wandanga ndisina mari yevana yekuchikoro, mari yekuti vana vaende yebus fare, vana vaende kuchikoro. Kumafizi ndaimbobatsirwa pane vamwe vanongo vaimbondibatsira mafizi. Saka ipapapo ndasina mari yekuti pakafa murume wangu ndakaudza Mwari kuti handidi kuva mukwereti, ndoda kuva mukweretesi. Saka ndakataura kuti handidi kuva munhu anopema, wokuti munhu akangondiona anofunga kuti vazoya kudai, nekuti sesusu iwewo kana wakutonzi widhoka, vanhu vese vanenge vakutokutiza, either vakadzi vane varume kumachechi avo vanenge vakufunga kuti wakuda varume vavo, even kana mucommunity vanhu vanenge vatofunga kuti unoda varume vavo. Saka unenge watova munhu akazvidzika. Saka ndakangodza Mwari ndikati nini handidi kuzova mukwereti, ndoda kuva mukweretesi. Saka zvamira zvakadaro, vana vasina mari ndandine mari yemwana 1 ane aifanirwa kuenda kuchikoro makuseni, vamwe vese ava 3 ndandisina mari yebhazi $1 iri. Ndasina mari yevana yekuchikoro. Saka ndisina mari yevana yekuchikoro, ndakati handidi kukwereta. Ndobva kwauya vamwe mbuya vakanditi ndoda kuti unondifushirawo mufushwa wangu wemuboora. Ndobva ndatienda kumba kwavo kuya kwandobva ndanofusha muriwo wavo. Ndafusha muriwo wavo ndakudzokera kumba, ndobva kuti iwo handiti kumba kwako bhoho rakafa. Ndikati svika ndichitora muriwo utemere saga remuriwo unofusha kuitira usopota uchibikira vana. Ndobva ndapuwa saga rangu remuriwo, saga rangu taxi bag rangu remuboora nematomatoes. Ndobva ndaenda kumba nekufarira zvinhu zvezvo ndakakanganwa kabhegi kakane mari yemwana yemangwana. Ini ndakandati kana vasina kundiperekedza ndinotora kamari kaikaya ndokwirisa bhasi, nokuti Mwari ndakati handidi kukumbira kuti ndizoti handina mari yebhasi handidi. Saka ndobva ndakakanganwa kabhegi kemari kaikaya mumota. Ndapinda mumba ndakazofunga ndikati maiwe kabhegi kane mari, ndobva ndavafonera zvikanzi kwandava kwakuri hazvichatiti ndozokuona next week, kuti ndivaudza kuti handina mari remwana rebhasi, zvaisingaiti. Ndakaudza Mwari kuti handidi kukumbira. Ndadzokera kumba ndagara pasi, ndashayiwa zano, ndakangotora muriwo yaiya ndichitya kuti inoomera musaga, ndobva ndaidurura pamatebhuru. Ndobva ndagara pasi ndakufunga kuti manje ndichaita sei. Ndagara paya pakangoya imwe shamwari yangu akanditi, anogara padhuze neni, akanditi ko muriwo ndewe iyuyu? Ndikati muriwo, zvikanzi ndikati aiwa ndewo ndikuda kunhinga unonzi kudi ndikuda kufusha. Akati unopenga herewe, tora tambo tisunge muriwo tinotengesa mumashops. Ari kuziva dambudziko rako here kana kuti angoisaiwa nemuriwo? Akangoona muriwo, angasingazivi kuti handambomudza kuti mamirire eupenyu hwangu akamira sei. Ndobva tasunga muriwo yauya, ndobva taenda kumashops. Takachisunga muriwo tikaisa matomatoes ayaya, ndobva taenda kumashops kunotengesa. Tanotengesa muriwo yauya
umwe waitengwa maUS umwe mabhondi umwe iko cash. Tadzokera kumba ndakangonotsveta bhegi pasi ndikatenda Mwari. Ndikati Mwari maita henyu, ndakanochema ndikati Mwari maita henyu. Takapedza 2 weeks ndobva ndazoenda kune shamwari yangu ndikati unoziva kuti musi uya wakauya ndasitorina mari yevana yekomberi. Akati unopenga wakadi kuuya uzokumbira. Ndikati ndakaudza Mwari kuti handidi kukumbira. Saka kubva musi uyoyo tatengesa muroya wapera. Tatengesa ndandichine tumwe tumuriwo mugadheni twapera. Saka madhezi wanga ari madhezi emutsine nemowa. Ndobva nditi ko tikambotema mutsine uyu nemowa tikanotengesa kumashops azviite here kuti uwanewo mari yevana yetransport. Ndobva saka taitema mutsine nemowa yoya tichienda kumashops tonotengesa. Saka taiti tikatengesa tikaona $5 iye ndipa, tikaona $10 iye ndipa $5 usana ne$5. Ndobva ndamuti iwe ndiwadhiraivha wesafuel. Ndobva taiwa zvina basa. Saka zvamira zvakadaro takaramba tichienda. Ndobva wapera mumaminda edu tainotora kuavondeo muriwo toya tosunga toenda kusvika zvadaro. Sizini yandobva yapera sizini yaya umwe musi futi. Saka vana mufundisi wangu akanditi kana uchida kuchema usachema pane vana, enda kubedroom unyatsochema stereki kuti shungu dzako dzipere, usaregedza kuchema. Saka ndaiti kana ndakuda kuchema ndangodzaona kuti musoro wangu uri kurwadza ndoenda kubedroom ndonochema kubedroom. Saka musi uyoyo ndobva ndatoti musoro wangu uri kurwadza zvikanzi chii mama, ndasina futi mari yevana yetransport zvine zvakaoma. Ndobva ndanorara ndopakauya masisters angu zvikanzi ko chii mufana, ndati musoro uri kurwadza zvikanzi uri kunyepa. Zvikanzi chii? Ndikaudza Mwari ndikati Mwari ndakati handidi kukumbira. Even kumasisters ako? Ndobva zvanzi chii? Ndobva ndati hapana, ndakuvaperekedza vangauya nechikombiso ndobva wandipa mapeletsi 4 emushroom. Zvikanzi asi mufana unogona kutengesa kaiwo, haudi kutengesa here? Ndikati aiwa mabig sisters vana vemukoma umama. Zvikanzi haudi kutengesa here? Ndikati ndinoda. Ndadaro kuti ndinoda. Ndobva zvikanzi unoda hongani? Ndikati chimwe ndipei 20. Zvikanzi ushoma. Ndikati aiwa husi ushoma, ndipei 20 kana wazonenga ndokupai. Ini ndaifunga kuti vakandipa 20 yaina nditorina kana mari yekutotanga kubhadhara wacho kuti usare. Ndipo vakazonditi mufana totaura mafriends edu, totaura navo, ivo vakakupa mushroom ukatengesa wozovapa mari yavo. Ndobva ndatora waya, vanangu vakandiseka. Zvikanzi ndemama makuda unotinyadzisa manje kuchikoro. Kuchikoro? Maida unotengesa kuchikoro? Ndada unotengesa kuchikoro. Zvikanzi saka munoita sei? Ndikandofamba murodi nchiti mushroom pano ndotengesa mushroom. Zvikanzi musi kuchikoro kwedu musamboya zvenyu. Ende vana. Saka ndobva ndavaudza ndikati pane kamwe kasongo mwanangu kakaimbwa tichiri vadike kakanzi usambonyara kusekwa iwo chiriritira mhuri yako kuti idye ichiguta. Ndikatengesa wowa vana vangu zviri right pane kuti ndinoba. Ndikaba ndikasungwa munosara makutambura. Saka ndikatengesa howa tinorarama. Ndobva ndakutotengesa howa uya ndaenda kuchikoro, ndarongedza chibhegi changu, ndageza ndachena. Sezvawakaita izvi? Ndoda kungodza vasikana kuti kana muchiita business ivai makashambidzika. Ndageza ndaenda kuchikoro, ndarongedza muzvibhegi zvangu zvakanaka, ndatora mafood cover angu ndavhara. Ndaenda kuchikoro ndanotengesa mushroom yangu, vanhu vakanhonga yasara, ndobva ndadzoka kumba. Shamwari ndakaipiwa naMwari, shamwari yangu iyoyo ndakaipiwa naShe. Wasara ndobva ndadzoka nawo, ndobva ndaugadzika patable. Ndobva uya futi zvikanzi kumufana. Ndikati ndoda kuzodzokera nawo mangwana kuchikoro. Zvikanzi iwe? Ndobva ndatora mota yake ndobva uya zvikanzi handi kumashops uku tinotengesa. Totaenda kumashops wakatengwa. Saka ndandakupita ndichihodha wakawanda. Ndatotohodha 40 mangwana. Ndatona zvadaro 50. Ndichidaro ndanda kuhodha 100. Vanhu vaita uya havachaiti. Ndobva zvatofa yakaloda.
Saka ini ndakangozozwa kuti Mwari vane maseasons avanounza. Amwe season imwe ichiuya, imwe ichipera, imwe ichiuya, imwe ichipera. Saka ndochadakadzidza. Saka ndobva ndatofunga kuti yapera season ndoita sei kuti zvinhu zviite zvakanaka. Ndipi season iri kuuya Mwari? Ndipi season iri kuuya Mwari. Saka imwe aiwirirana nemurume wangu ndobva atonditi iwe ndine munhu anogona iwe unogona mabasa emaoko kaiwe, ngatimboita kuti uitiswe tidzidze tite mushroom, unogona kuimanija nokuti ndokuziva murume wakaitaura kuti unoshanda. Saka ndobva atondiitisa kosi yemushroom yaya. Andisa kuti kosi yemushroom yaya ndakazoita time ndichishaya zvekuita kuti tivake ndiwane kuita project pekuitira papari pasi zvekuitisa kuti ndiite project yacho papasina. Ndabva ndagara pepaya. Mwari vakangozounza umwe munhu muupenyu hwangu. Ndobva toti kubasa kwedu kunowanikwa maplastiki amumadere zvamaitaura zvemushroom. Ndikandomada svikanzi asi matete, ndikati achero ari matete ari right. Ndobva maplastiki ayaya auya maplastiki ayaya, ndobva ndazotsvaga masaga ekuisa, aiswa masaga ekuisa mukati. Ndobva ndatonopuwa rimwe saga namufundisi wangu, masaga anenge mabhero ayaya anesisirwa cotton ayaya. Ndobva ndatopuwa rimwe namufundisi wangu. Vandipa riya ndobva ndatombonotsvaga imwe cotton kugokwe, ndoyandaifunga kuti ndo inoshanda. Ndobva ndaina saga rangu recotton rakadai, ndobva ndauya kumba. Makasimbira kuenda kugokwe notsvaga cotton kati mama tataenda kumusangano. Tataenda kumusangano, saka ndobva ndauya nesaga rangu rakadai recotton. Ndasvika pamba paipai, hapana chiri kuita. Ndobva ndazofonera munhu uya akatitisa mushroom. Ndikati ndafunga kuti mushroom. Zvikanzi unechi, ndobva ndamudza zvandinazvo. Zvikanzi chiregedza ndiuyo koko, ndobva auya. Ndobva ndivakira, mukatochiona chinhu chacho munotoseka imi. Zvikanzi ndopa unotangira ipapo, haushayi chekuwana memusaruro, watangira ipapo. Ndobva tatotsvaga mapillars ekuti ndonga chakareba about 1.5 meter kudai. Uku ndobva chareba 7 to 8 meters. Ndobva charovererwa masaga ayaya mukati, chakavakwa nemaplastiki. Saka ndobva atonditi inoshandiswa macotton mods, anowanikwa kuGlendale. Ndobva ndatoenda kuGlendale, ndobva ndanoya nawo, ndobva tatoya, ndobva ndadyara. Saka ndo project yandiri kuita kuzvinezvi, asi haina mari yakawanda. But iri kutoita, muri kutokohwa mushroom. Ndiri kutokohwa mushroom, zvoti dai ndaitowana kuti vamwe vanototi inotoda imba hombe, kavakirwa imba hombe kadii. Ndakaona Mwari vakandiropafadza nechipo chemaoko, iri kutonyatsoita. Makorokoto. Iri kutoita. Saka ndakangodyara about masaga 20. Ari kutokohwa mapaneti mangani per day kana makohwa? Iko nezvandisi kukohwa akawanda. Aiwa, achakohweka. Toitira kuti vanosapota vasapote kuitira vana mari yekombi yekuenda kuchikoro. Toda kutenda Mai Musarurwa nestori yako. Thank you so much for bringing your story. Ine zvidzidzo zvakawanda. Inini zvandabata zvidzidzo zvekuti you know what, kubva kuvasikana chaiko. Counsel yawaipiwa nababa wako yekuti munhu womusikana ngaazvichengete. Izvozvo nevamwe vanokonzeresa vamwe maheartbreak, vakomana vanoteerera chirongwa. Musakonzera vamwe maheartbreak nekuzoroorwa nemurume wako aikuda, nekusinamata kwako, nemachallenges auri kusangana nawo right now because of things that were missing. Even in a perfect setup, there were things that were missing, like transparency iyoyo yekuti munhu aikwereta, munhu anenge achingoti pamwe upenyu huripo, but taona kuti upenyu hatini mazuva ndeekukwereta. Hanzi munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma azere nekutambudzika. Vamusarirwa wangorwara for 1 week and you are having challenges and but wakabatana hako nehama dzekumurume naika muchakabatana henyu muri kushanda pamwe chete. Ndizvo zvatinonyanya kukurudzira. Ende nekuchechi muri kuenda henyu mune sapoti yenyu. Ndanzwa muchingotaura mufundisi mai mufundisi kurati that support ichiripo. Ende tinongonamatira kuti Mwari varambe vachikubatsirai nekukunyaradzai pastori ichiri kuunfolda. Toda kuzonzwa kutoti imba zvakazomira sei,
chii chazoitika, what is your plan from here. Toda kuzombotora mapicture kana Mwari vatiitira tichiona muripo, tichiona project yemushroom ndo yatoda kuzotora mapicture tichiona ichikura. Toda kuti dei Mwari vaita kuti project iyo ikure. Vana vari involved here muproject iyi? Vana ndinotovadzidzisa kuti seizvozvo pandauya kunoku inoda kudiridzwa makuseni, masikati nemanheru. Saka ndakatovadzidzisa kuti munoidiridza sei kana ndisipo. Well done, because vana vedu vanofanira kudzidza kwe part of our stories, part of ma-solutions pane zvinhu zvatinenge tichanda nazvo. Dei Mwari akuitirai zvakanaka. Nokuda kwenguva yedu hatichagoni kuramba tichienderera mberi, but munamato wangu kuti Mwari vakunyaradzei. Mwari vabatsire vasikana vakure, vapedze chikoro, vazoite misha yavo nezvese zvakakomberedza upenyu hwako. Mwari vane nzira dzavo dzekutirwira. Vanoti I am defender. Saka panyaya iyi yepekugara nemusha wenyu hatizivi kuti zvichabuda sei, but tinongonamatira kuti dei Mwari vagona kukudefenda, waramba uchiwana pekugara nevana. Kana pasina, Mwari vavhure rimwe door. But munamato wangu wekuti ipapa pamugere dei parega kudistebheka. Vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu, toda kutendai nekuteera story yedu nhasi pawoman to woman patiri kutaura namai Musarurwa. Tisati taenda, maybe tisati tanamata, munogona kuzotinamatirao. Alright, saka regai timbooneka vadiwa vatariri. Maybe you might have something to say, then ndozopendera zvangu muzotivharira nemunamato. Ndingangokuvharira, maybe you have 1 or 2 things that you want to say kune vari kumba. Kune vari kumba ngatingovimba naMwari. Mwari vakatendeka nguva dzese. Kungomira zvakanaka pamberi paMwari. Ndinogara ndichitaura ngoti tinosiyana siyana. Inini izvozvo ndakangozvipira kuti inini ndichava mukadzi waJesu mukati mekurarama kweupenyu hwangu, ndichichengeta vana. Nokuti pane dzimwe nyaya dzandinonzwa dzakaonda kuti ndikazoroorwa, ndaroorwa paya vana vangu, ndine vana vasikana, murume anenge andiroora uyauya anenge akutodanana futi nevana vangu. Saka ndakaona zvakanaka kuti ndimire zvakanaka pamberi paMwari. Saka ngatingova madzimai anomira zvakanaka pamberi paMwari. Zvinorwadza, inini hapana zviri kutondiitira, ndiri kutorarama ndakadaro. Zviri kutondiitira plus kuti zvinodzidzisa vana vedu zvakanaka. Tikatanga kuti ndakuda umwe murume kana vana hauzogoni kuvakontrola, ndiro ndingachitoti iwe unoitawo zvakati, unoita zvakati. Ngatingovimba naMwari nguva dzese, tichibata mabasa emaoko. Tisina hedu maresources ekuti tiite mabasa emaoko, asi kadiki kakako kaunenge waita kanoraramisa vana. Mudiki akura zvakadini? Mudiki ane 8 years. Ane 8 years, achiri mudiki. Achiri mudiki. Okay, toda kutenda vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu. Toramba tichikukokai kuti unzai nyaya dzenyu, uyai titaure nyaya dzenyu pawoman to woman. Actually tiri kuda kutozoti timbotaurawo tipe mukana vana baba. Saka munoti toita kuvapa pachirongwa chino here kana toita kupa rimwe zita, but kuna ana baba vakawanda who have reached out vari kuti imbotipaiwo mukana titaure mastories edu. Saka tiri kuti every person has a story. Saka your story is not my story, but your story is a lesson for someone. Saka bring your stories, tipei feedback. Kana musingagoni kuuya nayo, tibatei panhamba dziri pasi apo dzinoti 078 9922 179. Mwari vachikukomborerai. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kutendai nenyaya matibvumidza kudiscussa pano pawoman to woman. Munamato wedu kuti pamasituations ese ataurwa, imimi ndimi simba redu nekukunda kwedu. Sekuimbisa kwenyu, we thank you for your great and precious promises kuti you are going to stand by your maid servant. Muchavabatsira nevana, kukura kwevana makaclaima ownership mukati imimi ndimi father to these fatherless children. Saka tinonamatira kuti vapedze chikoro, may they never lack. Itai kuti vawane zvekudya, pekugara, vawane zvese zvinodiwa neupenyu, nekuti imimi munazvo zvese. Nyika nokusara kwayo ndeyenyu. Patakubva pano, dismiss us with a blessing, but we pray kuti may your hand of mercy be upon every widow, every person akateerera. Komborerai macouples vachiri pamwe chete wese, vavhaliwe information dzavari kuwana nekudzidza kubva paplatform ino. Komborerai vakomana vechidiki nevasikana vechidiki. Komborerai shamwari, hama dzese dzinozviextenda to these women. In our humble prayer we continue
to trust kuti muchatitungamira nokuti akumbira muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tungamire mukati mezviyedzo iwo manana andibata ndimida ngondiwike ndimemo tungamire tungamire semwana onyaradza onyaradze nyanza mananda anomunzwa imikanama dzinyarara imite dziwe nyanza dzindi tungamire abona shika nyanza mananda ondichisa imikandichi